Wazigana caregiver, wazigana yaone, wazigana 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 yaone, wazigana caregiver. Oh, thank you. Siamo preocupa. Asu worried. Aiwa kana kuko anambocha misika muzangu kuti tana mbona manisa yadaiso madokta. Ah, Vanessa. Hello, madam. Hello, how are you? I'm okay. Akasigere Mushe. moyo kuzona baba. Ndakazona baba. Matoita basi. Ndatambura vari kutorwara. Kunyepa. Vari kurwara zvechokwadi. Shema aiwa, don't worry. Kana tauya isusu reka tivatarisa. Alright. Tiona kuti tobatsirika sei. Mungai matotibatsira zvechokwadi. Aiwa, ndaona kuti mama akupanika kapai. Mafundo acho amaita mamusopanika gogo. Okay. Oh, nice house. Sure. Yeah, it's nice. Garage you may say papa. Okay. Oh, nice house. Sure. Yes, it's nice and clean. Todi kondizvo kungokeyakeyawo. Okay, so makandizveni. Makasimba. Tiripo. Ini ndoitwa Michelle the caregiver. Ndauya ndiri Nurse Aide wenyu. Ndofunga mafona makuseni chaiwo muchichema nedambudziko renyu muchiti muri munhu ari kudai nekudai. So ndatumwa kuti ndizenge ndichikubatsirai. Budai, go away. Ofa. Ndakasinge benzi I don't know kuti chichi nyatoitika paari. Okay. Ndosaka ndati ndikufonere kuti nditese mui ngokuti kana kuchipatara atumbode kana kukunga nezvako. Saka pandikangodzwa nezvenyu chete. Ndakati ndikatobata foni tese ndikufonere. Okay. Saka ndiyo. Don't worry. I'm going to try my best to help you guys. Sure. Yes, usually pandinobata neroko rwangu panosara pane chakanaka. Mune matwendi basi rakuzi ndatambura. Yes, I'm going to try my best. Okay. So pane zvatambotaura pafoni ndichikubvunza nezvehistory yababa yamunozivawo handitika. Ndikakubvunza kuti vakambotora madrugs here. Havasati vambotora madrugs. Okay, because usually madrugs ndovanoita kuti vanhu vaite hallucinations. Okay. Yes, like pamanzwa kuti he's shouting kuti go away. So zvichireva kuti he's seeing visions. He's hallucinating. So hallucinating kuona mavisions ezvinenge zvistoripo panzvimbo. Zvinhu zvinenge zvingorimo mupfungwa vanhu zvinenge zvichigadzirika zvavanenge vachiona umwe munhu anogona ari kurwisa. So right now I'm going to check his heartbeat. I'm going to check his blood pressure. I'm going to do some blood tests. So those blood tests I'll send them to the lab. So that vanotarisa kuti chii chiri muropa zviri zviri kufamba sei. And also inini I'm going to monitor kuti zvii zviri kumbofamba sei. Yes, okay. So mune matondibatsira shuwa. Kana kutosiya matombo ejekiseni remapenzi nekuti haasi kana kutorara. Vakangotanga kungotaura ipapa. Ndatambura nesi. Tondibatsirawo. No. Zvinenge zvisati zvasvika ipapo tinoita kuti tibatsirane mune zvakanaka. Kurarama upenyu hwakadai nemunhu anenge achidai I know it's not easy. Yes, I know it's not easy. So baba vedu vanoitwa Mr. Dzingai. Okay, I'm sorry. Okay, Mr. Dzingai. All right. Okay. Sorry, Mr. Dzingai. I'm going to help you. I'm here to help you. Mr. Dzingai. Wait.
Andunzira chipatara iri pano. Ndakatanga rini kona imomo. Batsirwa ega ndokutoti mutoita right. Zvino makaramba muchida kubatsirwa munoita right chirudzi. Kuchipatara chakumuramba kuenda. Saka ndoita sei? Udanganga minoti tsoma so. Nurse, itai basa renyu. Alright, okay. Aiwa, tinenge tine mwoyo murefu ndikutoedza kutoona kuti dambudziko ringaverei. Ndikuona kuti muromo yavo pamusoro Mr. Dzingai. Mr. Dzingai. I'm here to help you. Okay? I'm here to help you, Mr. Dzingai. My man is good to see another. Go inge kopana pe. Kona mubatsirwa izvi. Munofamba makabwaidza maziso engu echipusha ndokuti zviite sei? Andingatodedza kuti mubatsirwe. Yani ko yango yakuno. Ndataura kudhara kuti ndafonera nesi kuti auya kubatsirei. Ndikutsoma kwakapfeka tichena. Kutsoma kokuita sei kona ini? Batsirwai apa hamusifani mukurwara. Hamusi kurara usiku hwese. Anopedza zvekutadzwa nemamwe. Nai. Adapedza wope. Saka munofunga kuti n'anga ndozingakugone. Aiwa batsirwai mabatsirei nesi. Matumwa ere nayadzimai asi muri kuzivana nawo era. Kuzivana nawo kudiko. Ndinesi vanoti kuti vakubatsirei. Chipatara kutoshaika manesi mukutete kuwana mumbatara muno. Nai Mr. Dzingai. Batsirwai kana nesi. Usada undibata zvakanaka noti pauya vanhu. Mr. Dzingai, let me help you. Nai baba umwana. Tiitirei musha. Kakarisai papa chamuri kukarisana nesi chikwe. Asi matenga. Aiwa ini zvogara nemusara pamba pangu handidi chadzima ndatokuisai kuhama dzenyu because makutondinetsa. Usiku handirari ndora muchitambudzika. Stupid man. Nai. Batsirwai apa. Ndokunditsoma kweva. Kutsoma kukuita sei? Ndibatsirana nemanesi. Bva apa. Nai. Aiwa. It's okay, madam. Nai. Ndikutambura siku nesikati tira ndakagara nayewo. Can you excuse me? Aiwa fuck off man. Just a minute. Let me deal with my patient. Aiwa. Yeah, I would have madam just for a minute. Don't worry. It's not about ngani wakadarika. Anopenga. Mr. Dzingai. Mr. Dzingai. Mr. Dzingai. Kwete super. Nesi kana zvatonetsa majekiseni mapenzi. Ndakutaura kuti ipenzi kudhara penzi chaiyo. Yo we. I will handle it. Ikai basa renyu. Vaepe jekiseni mapenzi. Yo we. Medium. Matengana nevanhu venyu ka. Tengana kudii kwacho nai. Let's walk nhasi zvinotoita nani. Yes. Andatambura. Nice one. Hati yedu yakamira zvakanaka. Yes. Everything is okay. Yes. Everything is okay. Perhaps. So now we want to take the blood pressure. Okay. Mr. Dzingai, ndachikumbira kuti mungagare pasi. Madam, can you excuse me just a second? All right. Okay. Yeah, especially when I'm dealing with my patients, you know, sometimes when their loved ones are around, they behave funny. All right, it's okay. All right. Mr. Dzingai? Beside Bachke, Mr. Dzingai? Beside Bachke, Mr. Dzingai? Makunditsoma. Mr. Dzingai, beside Bachke. Mr. Dzingai, beside Bachke? Excuse me, your best one. So, Mr. Dzingai, BP yenyu yakati kwirei handike. So ndichange ndichigara nemi pano ndichimonita kuti iri kudzikira here
handitya ikasadzikira then neda kuona kuti ndakutopisa pamedication yeBP handiti. Uye ndachida kubvunzawo ndatesta heartbeat yenyu ndaona kuti yakanaka zvayo haina dambudziko handitya. So ndasarwa nemamwe matesta andikufanira kunge ndichikutorai muropa ekuti anoongororwa kule sezvandakudza medhem wenyu kuti tizive kuti chamuri kunyatsonzwa chii, asi ndichakubvunzai futi mamwe mibvunzo handiti. So hamenoti mungandiudzawo here kuti mune pamuri kunyatsonzwa here pari kurwadza? Ya, zvakawandisa zvikundirwadza. Muri kunyatsonzwei? Mukutaura futi ndikuzinzwa izvozvo. Asi muri kunzwa chii right now? Muri kunzwei? I'm just wangu ndikuona tunotuma vision so tusinganzwisisike kuti nditsoma here kana kuti Okay. Hallucination. Ndezvipi zvimwe zvamuri kunzwa? Inini ndaona kuti makarara makafuga pandasvika pana mama akangotofanirwope chiti muri kunzwa kudii kupera simba here kana chii chiri kukonzesa kuti mugare makarara sezvambotaurwa kuti namedhem wenyu? zvimwe zvakutodaiwa adzimai anogona ane zvimwe zvavanenge vachinzwa zvasiri kunzwa ipapa ndikabvunzwa kupa kuti makambotorawo rudzi rwemadrugs here? kutora kubva kupi? Andobvunza kutora henyu muchidhakwa nenyama yenyu. Kudhakwa nenyama here ndikumbira kuti mondipindura kamubvunza ndokubvunzai handiti toda kuedza kubatsira imimi handitya. So ndikumbira kuti tipindurane zvanechikubvunzai muchitipindura kuti zviditirawo nyora handiti. Ndikubvunza kuti makambonge muchitorawo madrugs here? nhasi here. Ane mamwe mazuva esai? It's okay baba, you're going to be fine. Madam? Yes. I'm going to be here for a month, Okay. if you don't mind. So pamwedzi wayo ndopatinenge tichimonita tichiona kuti iyo BP yakakwira iyi ichadzikira here, ikasatadzawo kudzikira aiwa ndopandinenge ndakuwaisawo pamedication yeBP handitya. Saka ndichatoti vambodya handitya vombozorora izvo sevanofanira kunge vachirelaxa pfungwa dzavo vasina chinovavhiringa. Komuri sei Mr. Dzingati? Mukunyatsonzwa zvichiita sei munyama dzenyu? Mr. Dzingati? Mr. Dzingati? Mukunzwa zvichiita sei? Ndakukutorai ropa ne? Ndakukutorai ropa roda kuenda kulevu izvezvi. Mr. Dzingai. Mr. Dzingai. Mr. Dzingai. Mr. Dzingai, ndinokuchererawo. Zvakatangira wanga uchipo ndongachipedzeyo. Mr. Dzingai, dai mangondipa mukana ndoda kunzwisisa kuti kwazvakabva kwacho ndekupi. Chii chaiitika? Ndanga wasitomboziva chandakaita kuti ndinotsvaga wemulandani. Sorry Mr. Dzingai. Izvo zvanaka kuzvekutosvika kuti chipatara chidinge pamba nditsoma zvacho zvinowandisa. Mr. Dzingai, ndokumbira kuti mungogara henyu makateramira. Chiri kuitika nhai? Hai, Dzingai. Ndinyanyo nditsoma zvacho zvakawandisa.
Chichi kutika na Ines. Manishedzera vanhu kuti ndiwandire. Kaita sei? Hadi. Ndambo kutaurira Ines kuti uya na Jackson nemapenzi. Ndanda kutaurira tata iwanda. Achida Jackson nemapenzi. Saka chii? Karisika apa mubatsirwa apa. Ndimi makatotangisa zvinhu zvese izvi. Zvipi? Handisi kutongoziva zvenyu. Zvekuita sei? Apa ari kuitikei manje nemanese? Batsirwa apa. Kubatsirwa. It's okay, atakuta. Handisiye kuti muri nyonyo. Pamwe asi kudai hope yangu. Kana mubatsire izvo. Ari aggressive. Ndo zvaatori. Ndo zvaari kutongoita. Zvaari zviri kutyisa. Apaka. Dai vanga vabvuma manje kuti ndivatore mablood test tagara taona kuti mumwiri mavo mune madrugs here kana kuti hamuna. Maona. Saka ipapo manje yatova challenge kwandiri. Apa vakutonge varara vapera simba saka ndinogona kungovataimira ndongovabaya zvangu vakarara. Ndo zvandachitofunga kuti dai mangovabaya vakaita se vakarara kudaro. Nekuti makara mashuwa akaneseka. Zvasara chipinda bhisi. Vabatsire shuwa ite munhu. Ndinototora upenyu hwangu mufunge. Imi. I understand. Ndozvo zvatinenge takaenderawo kuti tigone kubatsira vanhu vakadai so. Okay, madam. All right. Okay, regai ndinoona kuti ndovabatsira sei. Okay. Madam. Yeah, ndakwanisa kumutora ndigiri blood test. Mabudiro? Yes, nazobudirira. Ndazotomutaimira anenge arikuita nguva yekuti anotomboita flat kurara. Saka vanangombaya. Handisi saka ndakuda kutomhanya izvezvi kuti nditumire chi kulab ndatofondera bike. Sure. Asi kana zvichibvira hazvo ka? Damangoita henyu kuti mubaye jekiseni rekuti kana kutomisa kunogara mapenzi chaiko. Madam. Hatikwanise kudaro kana tisati taziva kuti ibenzere kana kuti haasi nekuti pamwe pane zvinenge zvichikonzera. Zvaari kuita ka? Ndezvemusara chaizvo. Ndakatofunga kuti dai zvaibvira ka matongomuitisa kunogara mapenzi. Iye zvandibuda because ndatambudzika. Ndinozvinzwisa kana panza panoona basa. Ndandatodzika kana uri yangu ichiri kurwadza mufundi. Kunyari? Ngandoenda pandimonera andinokuona zvaita ruoko rwangu. Ndo zvaatori. Aiwa hatinomuhwini. Ngatichadafara ka? Ndechekuti makwanisa kutora chi? Ndo zvakafanira chete izvozvo. Aiwa, regai timboni. Marwisi. Aiwa, regai timboni. Mboni amene imbonobika ichimana ichimboni vanokwanisa kuzvikuvere. It's fine. Nice t-shirt. Munoendawo kune? Kwadhonda kuti matara nyika ka? Ndo kwatinoenda. Alright. Aiwa, kunoita kuti kutadzidzawo vanhu zvakawanda ikoko. Sure. Ndo zvimwe zvachaka zvatinazvo panapa. Atitika. Ngativei nemwe murefu nawo. Vasikana